Saka pakunogara nevakomana vaya vaya handina kuziva kuti ndo vachazondibata chibharo. Ndasvika kuvakomana vaya vanga vari 2 vakomana vacho. So ndichitogara navo ndobva vandirara usiku humwe chete vari vese vari 2 vachindichinjana. Imwe nguva unotouya achiuya nemaprotection akashanda arimo muhomwe. Haubvumiri kubvunza, haubvumiri kutaura. So ndichigara naye kudaro ndakabva ndatoona mwana wangu ndatobata imwe mimba zvekuti kuita sex sokuti ndikubata mimba kwakuti tiri kuita sex zvekuti tiri kubvumirana. Munhu wekuti anongouya kwaanenge abva ikoko otongouya otongokusundira pamubhedha otorara newe hakumbiri kana kuti kutaura. Munhu anga asina communication, munhu wekuti anongoabuse, anongoita zvaanenge afunga nguva iyoyo. Baba vemwana wangu uyu vakatanga kuunza mukadzi mumba vachiti ndisisi vake. Zvasiri easy nekuti ndaigara ndichirohwa mukadzi iyeye. Mukadzi iye aitouya achirara pamubhedha wandakatenga ini ndichiburutswa pasi kuti iwo hauzive mubhedha, hauzive sofa, zvekuti munhu aingoita chero yanoita. So right now muri kuita nezvei? Zvaiko zvino handina zvandiri kuita. Handina kana pekutangira, handina kana pekugara. Zvaizvizvi. What do you mean hamuna pekugara? Ndotongogara zvekungoti ndiye ndatokumbirawo kana kuti mumwe munhu andoziva kuti handirongokumbirawo kuti ndigare panapa, but end of the day unozongobva nekuti malandlord acho anenge asingadi kuti ugare panzvimbo. Kotonzi okay